hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Zvatotanga panyika yeZimbabwe apa, nyika yechipikirwa iyi. Zvitoro zvatotanga kuvharwa, mashops. Ndo situation yatinayo iko zvinezvi. Handisi kuziva kuti inyaya yekunzi Ziggy rakabvumidzwa kuita zvarinoita, rakabvumidzwa ro kudonha here, kana kuti inyaya yekuti chii, but itoripo paground iko zvinezvi, inyaya yekuti iyo inonzi power cells iyo yakavhara, ine kuside kwayakavhara uko. Ndasangana nazvo zviri kupengerekana nawo nechimwe chikomana chinoitwa Hopuro chiri kuti Zimbabwean tyrant Emmerson Mnangagwa was warned last week by retailers that his misguided economic policies would cripple the retail sector, leading to shutdowns. Well, it has started happening. Power Cells has shut down its Masvingo branch. This is because Zimbabwean economy has collapsed and the local currency is breathing its last breath, lying on the floor. Ndiyo situation yatiri kusangana nayo right now iri kuitika. Zvinhu hazvina kana kutobomera mushe paZimbabwe. Aramba zvakachidzika achienda nezi paragraph, but munongoziva kuti isusu mazi paragraph tikada kunyanya kudzika nawo tinogona kurara, saka tinongoti padiki tobva tangowana clue yenyaya iri kuitika. Nyaya iripo iyi hama dzadiwa iri kutovhundutsa iko zvinezvi. Unoziva kuti unopedzera makutonzi hamuchasina kana mashops ari uchiruda kurana mabusiness muZimbabwe nekuda kwe the way iri kuitwa zvinhu. Zvino ndizvino ndasangana nekamwe kaklipi kagavhena weyo anchataure zvangu zvakawanda achitanzi takati munhu uya nemari yako unochida kutengesa foreign currency unouya woisa value yaunoda. And I was like, inyika yakaita sei iyo yekuti unouya wotaura mari yauri kuda. Ngazvingogazetwa kungozi price mari yakati mototenga kwete wanzi unoenda unotengesa foreign currency mari yaunoda. Zvinhu zvakadaro izvo zvinenge zvisiko izvozvo. Zvinenge zvisiko guys. Hakuna zvinhu zvakadaro. Now ndiri kuzoona maZimbabweans akawanda vari kubudawo vachijamuka pamusoro penyaya iyoyo. Vari kujamuka zvakanyanyisa. Ndiri kuona mumwe ari kuti this serves as a stark reminder of the doom and gloom that ZANU-PF has brought upon our beloved country. Their current policies are a clear reflection of their failures and their inability to implemently govern. Guys, andiri kunyeberai policies. I don't know what these guys vakaumana ba policies. Ndakatotaura munyaya ndoga ndichitaura panapa. Ndikati scam hombe, the biggest scam yakaitwa varume vachibva kuhondo. Mistake hombe vakaita ndeye kuda kunosvika vachingono ta take over pazvaingoita varungu ndovaitonga nyika neka. Kuti tarwa hondo vakabva vangotonga vatanga kutonga ivo, but ma policies avari kutisira aya varume ava ndiye kuvarungu vacho ikoko. Saka hatina zvatine takaita. Ndopataitaura nyaya yekuti vakangochinjanisa ganda chete. Vakatayo kuti maimbotongwa nevapambe pfumi, izvozvo tomakutongwa nemwana wenyu wemuno. Vachingoisa sema policies iwayo. Mapolicies iwayo aiswa aiomesera vanhu varidzi venyika. Because ndo zvaizvo zvakazorwadza varume ava kuti vaende kuhondo kuti aiwa but takuisirwa zvemapolicies munyika yedu here nevanhu vakabva kuva kutofunga zvinhu zvokuti omesera nazvo munomu. But now iko zvinezvi yangodzoka manje. Same WhatsApp group zvangu vatongokontinya mapolicies atongopo. Avo ekunzeko akushanda futi munomu. Nevana venyu vacho vevhu vari kutonga ivavo. Nyika inovakwa nevene vavo, mapolisi ari kuiswa nevene vavo. Ndo situation iripo iko zvinezvi. Ziggy rakagadzirwa nevene vavo. Pakaoma hama dzadiwa. Umwe wari kuti government itself was supposed to accept Ziggy in all transactions, e.g. fuel duty, passport, and that's where Ziggy collapsed from its initial introduction. It was just a matter of time. Takazvitaura izvo. Tikata kuona mari inonzi atenge chakati patorwa scam hombe. Kungoti ngaipinde. Inotanga yene umwe munhu anenge atova neidea kuti ndatombogadzira chinhu chekuhaselesa. It's hustling. It's more like hustling, guys. Honestly speaking. Zvikamuchirikizvi. Pakaipa. Mumwe ari kubuda ari kuti vanoluta, vachiluta, vagopfuma for generations to come. Isu tichingoona nekutaura kuseri kwekeyboard apa makore achitofamba. Very true. Pakatonzi patiko chakati chalutwa iko zvinezvi.
chii chimwe chinoitwa nemazimbabweans kunze kungobata mafoni vatanga kucomplaina pasocial media. And these guys, they don't care. They don't care. Zvese tora pasocial media vana basa nazvo. The funny thing iko zvezvo vakutoti vakatonoto wazonyanya kudzika deep navo votokusunga futi. It's happening. Those kuitika paZimbabwe. Vari kubuda vari kuti I'm loving this kuti vese anabwa vanoita support ED vaite feel the pitch kusvika vafunga. Hapana kuti unosapota anenge kuti izve so kana zvinhu zvikutonzi kutooma kana uchida ufunga kuti ndikukunyebera vanhu veZANU-PF vane makadhi aya membership card. Endaka mushop unoti ndine membership card ndidzikisire kana mafuta ndidzikisire pazowe ngekuti ndine membership card yeZANU-PF uone kuti ndiana nokudai uchitaura izvo. Zvinobata munhu wese. Yopa pano pachizonzi nevamwe vanenge vachitinzwisise because kuna vamwe vanokurumidza kunzwisisa. We understand kuti vana vembwa vasviniro musomwe chete. Saka kune vanokasika kunzwisisa kuti guys this is not right. Zvinotikanganisa pakadai unomwe achiti haiwa musavenge mimi muri kutoshandiswa nevarungu. Nhamo yakurova manje. Amenoti ipapo pemabuda kutanga kutaura kuti saka power sales kumasvingo yavhara branch racho muchaita sei. Mwari kuti power sales was still operational. What a wonder was equal surprise by Unilever, though the long closed shop in the early 2000. What a wonder. Vairana mani yakanotaura zvinhu zvekutenga makapusa 2000 vamwe vacho nokomenta zina basa rese. I understand inde vanga 2000 vamwe vacho ngosita zvarwa ipapo ungomhanya kuda kungodziwa ngokomenta uchingopinda pauniversity wakutodzoka wakuti watoneti mafacts vanga vasi mukutaura zvokuti mashops ese waya zvinhu zvekutaurwa risi drama vatoriko vanga vachitorana. Even now up to now muZimbabwe zvichirimo zvimashops zvese izvozvo. Hapana shop inochinzi haimo. Usafungidzira kuti munhu ari kutaura something anenge achiataka ZANU-PF. It's not like that. Ende pfungwa dzekufungidzira kuti pamwe nyika yacho ndeye-ZANU-PF ndo chimwe chibalance chakanyanya chamunotoratidza icho because iwo pakanzi ZANU-PF ikanzi iri kugavhena nyika zvisirizvo matongero iri kuita zvisirizvo usamhanye kuzvitora personal because munhu anenge achibuda achitaura izvozvo anenge achitotry kutobatsirawo newe futi. Izvozvo iyo muchiri kuremembere mazuva aya pakazonyangarika itaidza mara uya abuda nyaya yake ingoripo kuti aiwa Mugabe atadza kumana Mugabe atadza vamwe vakatoti indotora izvozvo but vakazobuda vese vakuti Mugabe atitadzira kumana Mugabe aitira izvo but it was too late. Iye wacho akazoenda nekupi akatozoshaya kuti aenda nekupi but it's something chekuti chakachaka zvakutoonekwa nemunhu wese but it's just that iye ndiye angakurumidza kuti ase kuonera. The same thing is going to advise that even this current regime yakutonga yekwana vamunangagwa vakatosvika kutoneta naye Mugabe ndosaka vakazosvika pakuti skillful resero. Saka it's not like it nga square tichidingirina mwari kuti aiwa mushona tiri kungoti hangover chake boots yagrace pazig exchange rate shura zig kufa gore rayazvarwa the fastest record in history of currency failures. Pakaipa kana musi yato gore rayatolaunchwa iyoyo yakabva yatodzima apa ndopononzwa vamwe vachipa chiti toda kuti tibva tatobvisa US tikabvisa US ka tobva tatotanga kutoitase tobva tatotanga kutoshandisa mari yemunomu. Ime tinotoida mari yemunomu tinotozvidawo zvekuti tinge tichishandisa mari dzemunomu but pane zvimwe zvinhu guys zvokuti unonyatsoona kuti tuzodii mangwana unoda munomu yacho yorombe chingoenda zasi saka munomu yacho unozoita sei. Do you know kuti even nyika ikangodhagura necurrency yekunze iyi inongoramba ichingopinda ichingoshanda. Why? Because munhu anenge achingoti aiwa ndo mari yacho itoripo unozona inongoramba ichingopinda but ukaona enda kuSouth Africa haipo banwe kaya ari banwe kaya US munoziva here ari dzingwe vanongoshandisa maranzi vanongokudza vemashop ndo ndokokudza kuti baba idzi mari dzasi kutambereza ndemochinja mari yenyu megobhenga ndide. Why? Because mari yavo vanoita kuraririra nayo vachidonha nayo. Pakashata mwari kuti Zimbabweans we pay for this kumhanya nemunhu asina plan. It's not about maZimbabweans man. Pana vanhu skillful nyaya dzepolitics yedu ngatingodzinzwisisa tese hama dzadiwa. Hapana kumbonzi jinji kana kuti pana ari kumhanya nemunhu apa. Ava zvinhu zvakaitika kuna singazivi zvakaitika muZimbabwe. Mwari kuti until his protectors feel the pitch of their deeds he will continue
as normal. Zimbo needs a spine. Those police and soldiers have been worn out by poverty. It's time to test them. People should start civil disobedience, starting in rural areas where his strength is weakest. Ime munoona nyaya inoitika ndeyekuti pamwecho hakuna kungomhanyira ngoti he vanomuprotecta he mapurisa. Mutotaura vanhu vasitorina kana plani zvavo iwe vanhu vaive mutambembe iwe vasi vanomuprotecta kusvika vachiona vakagara varohwa nenhamo kudhara ende imimi vanhu ndimunotononoka kuonera sikoshona kuti vamwe vacho vanoita kana mwe corruption saka nemusoro wese chaiche. I still remember when I was in Zim, tosanga chimwe mupurisa angobvunza zvisina kana direction zvaizvo zvekutoti ndisire mari wandimisa pa roadblock. Saka taura nyaya yako yori kuda taputisa zvese everything uda chakati chika akutanga kubvunza zvimwe zvinhu zvekurasika zvekutorasika akazongoti aiyo chamambeta basa rako timbetawo redu takutobudisa makamera kanzi no it's not like that guys. Nyaya ngoti chete mafese enyu ari kutanga suspicious ngoti unditi suspicious futi ndikuluka suspicious munyika mangu bvapa yo. Ndizvo vanotoda vanhu vacho. Saka it's not like kuti vanhu vaya movati hanzi hai kusvika ivo vakunzwa nhamo havainzwe because vanotanga kushanda imimi zvichoti mbudzi inodya pekasungirirwa chete ndizvo vanotanga kungoita. Saka it's not like that. Mumwe vari kuti they survived because there was not much competition. Sadly it shut down, but if the reason is that Zimbabweans found cheaper alternative and PS failed to be competitive, it's just business, not political. I would rather be able to afford than to window shop. Alright, mumwe ari kutaurawo zvake zvaari kuona but hainini zvinenge zvavharirwa izvi zviri pa2 hazvo kuti pamwe varinge vachika competition, but competition nani zvayo nangu I don't know kuti competition yacho vanenge vachinyatsoita nani because chati kutoona apa ndechekutoti zvakadzvanya zvinhu hazvisi kutombofamba. Ndochokwadi hapana kumbotsvaga imwe the other way around. Anyway, ndakondidarikira panapa ndichingokuzivisa zvinhu zviri kuitika guys. Mashops ari kuvharwa ndo zvinhu zviripo paiko zvinezvi. Situation iri kutoitika paZimbabwe. Mashops, power sales, mashingo branch yavharwa. Ameno nyaya munoionawo sei?